Sangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerari 263 pano chenga ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba achidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati like this video, ndati subscribe, ndati share this video kwamane shamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiwana manews updates akafanana neaya. Sekuziva kwamunozvita muri yeZimbabwe manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo revagari vekumasvingo vanorarama nekutengesa. Avo vari kubuda vachikomplaina vachiti kanzuru iri kutisa panguva yakaoma. Hanzi nyika inovakwa nevene vayo. Saka toivaka seiko kana muchititorera patinotengesera, muchiparadza musika yedu, muchisvika muchitora zvatiri kutengesa. Ende vakatora vekanzuru kazhinji kachona hauzviwani, zvinenge zvavharana apo mari yestafu chaiyo unenge wakaita yekudzingiridza kuti uiwane. Dakukukisira vidhiyo revagari vekumasvingo vanotengesera mutauni vachiti kanzuru yatinyanyira pairi kutora zvinhu. Ndo patinobvawo mari yekuti tiendese vana kuzvikoro. Vanga vataura zvakasiyana siyana vachiti kanzuru musadaro. Vanhu vekanzuru hanzi musadaro. Ndatione this video. Baipape unokuvarewo. Iwe unokuvarewo. Iwe arawa. Bapo. Nyika inovakwa nevanhu vayo. Zvino vene vayo tisitava kudzingwa munyika macho. Takubudisiwa kunzi ndai tonotengeserepi. Takadzidzisa vana vedu kubva vamwe vatakatodzidzisa. Vamwe vatova maticha, vamwe vatova mapurisa, vamwe vatova chinyi. Vachibva kubva mukutengesa kwatatichiita. Zvino tatasara neboka rimwe ratinenge takasigwa. Vana vanenge vakashaitirwa navabereki vavo vatenge tichigwa nokuti tiraramisira vana vavo vaende kuchikoroko. Asi vana vaya hatichina kuti vararamisira. Vanoenda kumabasa vacho vanowana mari shoma. Vanotengesa tatichiwana shoma, asi yanga ichiita kuti vana vandobhadharirwa chikoro, vachiwana chikafu, chibhadhara magetsi, chibhadhara mvura. Zvinoite zvino hatichina kana pokutangira. Kana vatitorera votisi towanepi mari yekuvapa. Toraramirepi? Hatina kwatinoshanda, hatina mabasa. Vana vedu vechikoro vari kuenda kuchikoro nokuda kutengesa kwatinoita. Saka tinogwadziwa pamwoyo kana vachitora oda dzedu nezvinhu zvedu zvose. Asi kuti kwacho hakusi kushandika, vari kungotiti kuuya tichituta zvinhu zvedu. Apa ndo petinoraramira nemhuri yedu kubhadhara hembe. Saka pakaipa maexam fee ndo paanobva ipapa hatina kana pokutangira. Vakasvikotanga kuputsa misika vasumudza ngoro dzangu kuchicheta mumayudhi avo. Ndakabatikana singati ndakachema misodzi kuchema cheko chekuti zvokwadi rotirarame sei isusu. Ropatinotoraramira. Vana mbuya vedu vapinda padambudziko vairarama nokubata kwemaoko avo, vachindohodha vachimukira makuseni, vachindohodha vachitengesa, vachimbopota vachinzi unganai mubhadhara mafines. Izvo zvanga zvakavarerukira kuti mamwe mazuva vaimbosungwa vaindobhadhara mafine, mumwe musi vasingasungwiwo vosvikawo kumba kwavo ndoramisa mhuri dzavo. Asi ke zvino zvaitika mutauni zvandonasa kuti change pakashanda. Next update ividhiyo rinorwadza. Ndakamboposta nyaya yemukadzi uyu panapa pathis YouTube channel. Kana usina kuriona inyaya kuti unengoisarira nenyaya yekutosubscribe. Mukadzi uyu akapiwa 9 years mujeri. Apiwa 9 years mujeri. Chakapirwa 9 years inyaya yekuti hanzi chitupa chakashandiswa pakutengesa mombe chake chaivepo pakatengeswa mombe. Murume wake ndiye akaba mombe, asi iye ari kutisungirwa kunzi hanzi chitupa chake chainge chiripo ipapo. Asi iye haana kuba mombe, akaba mombe murume wake. Doti tijaji nyaya iyi mucomment section, tauri zvanofuka mucomment section kuti mukadzi uyu anodeserva kusungwa here kana kuti hadeserve kusungwa. Doti muone video, wapedza kuona video utaura zvanofuka mucomment section after wapedza kuona this video. Ndatione this video. Zvakafamba sei panyaya yechitupa changu chandakazopindira muno ndoyanongatokwanisa kubvunza. Panyaya yechitupa, chitupa zvaingogara pamwe chete, chitupa chenyu nechangu inini. Saka pakazouya mapurisa vachida kuona kadhi romombe kuti mombe yamatengesa panapa ino kadhi here. Ndo pandikaburisa zvitupa zvingori pamwe chete.
ndobva ndatovatambidza zvitupa izvi, ivo ndobva vatora madetails yazvene zvitupa izvi zvese. Chitupa changu nekadhi rangu ndo zvavakatakura, asi pandikatengeserana nevanhu vandikatengeserana mombe handida kushandisa witness. Munhu akashandira kuita witness ipapo ndisimba ngano shopu kwataita shopu yedu nomukadzi wake, ndo vanhu vakasaina kuita witness. Asi munhu akazochinja akunyoresa izvozvo, mupurisa aisikira imo panapa ndiye akachinja tsamba yandikanyorerana nawe inini aisiriyo tsamba yavari kushandisa kuti inini ndo yandikasainana nomunhu wandikatengesera naye mombe, hazvisiri izvo. Ini chikutondirwadza ndechekuti ndakatongwa 9 years dzanga ndisingafanire kunge ndichipikira. Iye muridzi womombe ndiaifanira kupikira 9 years, but ndikazopiwa mutungu ukawandisa 9 years apo zvinhu zvandisina kuita. Hanzi ndakawitnessa mombe yekuba, nokuda kwokuti panhengi rachona pabepa racho iye ndianga ari witness number 1 ini chinzi witness number 2. Pane mumwe futi mukadzi ainzi witness number 3, handitombomuziva. Asi mukadzi iye haana kana kutomboshedzwa kukoti, ini ndandiripo. Izvo zvakasiya vana 3 variko, baba haana vakafa. Kusungwa kwakaitwa iye haana kuba mombe, asi inyaya yechitupa chake chakashandiswa pakunotengeserana nekusainirana kwemombe yacho. Murume wake ndiye akaba mombe yacho, ndiye akatengesa mombe iyoyo. That is the story. Chitupa zvanhu zviri pamwe chete, asi kwetoti chitupa chakashandiswa kusaina apa hazvina kumboshandiswa kusaina ipapo. Iye kutoti vanhu vangu vakungoudzwawo zvokuita nomupurisa iye kuti mimi ita iso kuti dai vakashandisa tsamba ini yandikanyorerana navo vanhu ava haina kumbonyorwa zita renyu, hapana kushanda chitupa chenyu, pakashanda chitupa chasimba nomukadzi wake, ndo vanhu vangu varipo, ende simba ndeyezivana nevanhu ava inde asingavazivi. Murume wake ndakazomugamuchira achibva through Bindura achibva kumazoe neimwe nyaya yanga atongerwa, but kuno kwakawira nyaya yefedha charge yaainayo ndo yakawira kunoku. Ko nyaya yamukatongerwawo isiri yandikapindirawo muno ndoipi? Inyaya iri kunetsana nananyasha kwatikaita, saka ananyasha pakunetsana kwatikaita vakazouya kwachimhan'ara kuno kupolisi, ndobva vachiti inini ndatema keni nedemo musoro, matemo maviri apinda same position chimutema musoro, asi ndakamurova neshamu handakumutema nedemo. Saka mena kuti muri kunzwawo sei ndirimo mukati ndichipikawo 9 years, imi murimo mukati handizoziva yamukupika kana yamuchatongerwa, muri kuzvinzwawo sei vana vachishupika? Ini zvikutondirwadza izvozvo, nokuti handikambofara kuti iwewe uri mukati munomu ukasungwa, mhosva yacho ukasungirwa hapana, ende zvinhu zvidai zvakaitika uripo zvanga zvinani zvinongosipo, ende vana vangu vari kutotambudzika kunzoko. Handikambofara kuti wosungiwa muno mujeri, dai kwangu kuri kuti pamwe ndakatosungiwawo zvangu ndirini ndozoti unenge uri kokumba ushengetawo vana. Handina chinombondifadza chokuti ndikasungise iwewe. Mune zvekutaurawo here kuna Fadzi maringe nezvakaitika? Inini apa chandokwanisa kutaura hapana, zvinhu zvingondirwadza kuti ndondoita sei, ndaitotiwo pamwe nyaya iyoyi ndirogona kukasira kubuda inini, mbe yangu ndomuitira wapiwo enda kunze, zvino hapana, nyaya dzacho dzirongoramba dzindiita sintera. Saka kuna Fadzi hamuna zvinhu zvamunada kutaura kana kungomukumbirawo ruregerero zvine kuti apinde mukati ndini? Ruregerero randokwanisa kumukumbira hapana, because munhu itori mhosva nditori naye kumba kwavo, andotobhadharwa kumba kwavo, ndotobhadharwa nditori nemhosva, vakatondipesanisa nanatezvara vangu vanhu ava, iye hama dzangu dzakonzeresa kuti inini ndisungiwe, asi inyaya yekungoti vanhu vangogarawo vangoisawo ruvengo kwandiri. Saka handina ruregerero randokwanisa kumukumbira ipapa, ruregerero randotokwanisa kutokumbira ini ndirokutoti atobuda kana enda tobudawo mujeri, kunzi Mwari watungamirira utaenda kunze, ndotokwanisa kutobhadhara kumba kwavo.
tichireva izvo kuti mamukwanise kana ngomuti ndiregererowo nekuti kuti uzova panapa ndiwe ndini ndakanga ndaita zvangu ndakatengesa mombe ndikadii kuti iye azovangu achisungwa hongu kumuripa mugonodawo muripa but kungotiwo mwoyo wake urerukirwe kamukwanisi kana ngomutiwo sori hamuzviti sombi yake achizvidza kuti ini ndiri mbi yake panguva ino anokwanisa kungosunungurawo mwoyo wake urega kuramba akandiita se akandigumbukira nokuti inini handisiri ini ndakatokonzeresa kuti zviite kudai kudoko ruvengo rwakapinzwawo nehama dzangu denda ndiri kutiwo ndini ndakatokonzeresa izvozvo zvangu zviri nani saka anokwanisa kundiregerera panguva ino because zvese zvakaitika izvo zvino hapana chakatondifadza ndiri kutozviziva ndichazvigadzirisa chikonzero chaita kuti arwadziwe ndimi ndizvozvo saka zvauriwo akakonzeresa kuti munhu arwadziwe haugone here kungomutiwo ndiregererewo nechikonzero chekuti ndindakakonzera kuti urwadziwe alright aiwa ipapo ndirogona kungotaurawo saizvozvo because aiwa hatisi kuda kuti mutaure zvingoti ndidataura tinoda zvinobva pasi pasi pemwoyo wenyu nzwisisa kwenyu kuti ini ndindakakonzeresa kuti mukadzi wangu aziende kujera zvitupa nditi ndimakaburitsa zvese zviri zviviri zvaingogara pamwe chete zvinhu zvongoti zvanhu zviri asi kai ini ndimakaita kuti chitupa chipinde mumaoko evana avava zvakaitika ndozvokuti shuwa chitupa ndakachibudisa kudai handiti asi inini pakuona kwakaitawo chitupa chitoro ini handatoziva kuti munhu ano mafungiro ari kuita se ari kuita ndizvozvo asi ndiri kuti muzukuru iwewe ndiwe wakaburitsa chitupa ndiwe wakaita kuti chitupa chitorwe foto ndiwe wakaita kuti uyu apinde mukati menyaya handiti mhosva ndizvo zvakare uri kuita kuti ange ari mujere muzuva ranhasi zvakadaro iwewe haunawo here mashoko enyaradzo aunogona kumutaura kwaari right semudzimai wako mudzimai wangu ndokumbirawo kuti undiregerere nezvakaitika kusungwa kwakaita handina kuzviita kuti inini ndaifara kuti usungiwe zvinhu zvotondirwadzawo saka usandigumbukirewo ndiregererewo share witness handi witness lapha nyangu denda kana witness pamwe denda kamwe saka amene kuti mimi muchato kudini rega tuone vanhu vacho vari kuumba vacho asi uya dai vanga vauya teiona nyaya apiwe yacho saka inini apiwe yacho ikoko vanombotaura kuti chi vanokubatsira ikaiva vana gogwenyawo munawo kana yaoneka mari anambuya mutibatsira asi vambotaura kuti kungade mari handisanambotaura nabo but kungochitana wonge mari alright ayo zvandichaita ndichaedza because ndafunga kuti ndione kuti zvinofamba sei saka alright aiwa bo ini ndichangoedza ndione nyaya mari yacho kuti inobuda saka amai kumba vari right nozombosvika petrol yedu yange sasasvika apedza nasekuru alright alright vana ndakangopesa ndanza kuti vari kuendawo chikoro ndomataurira akaita matichi handibana mataenda kuisa dotora vana vangu aiwa vavatora toenda chikoro ini ndindakavatiende mutora vana bhozi amai vari kumba uku vana vari kumba amai vantoenda vakatomboenda uko vakatovaona amai vakatobva kumusha vakaenda kuona vana kwakandai ndakanzona ndokune vana vana vatori vana vatori right hamusatombovunga zvakawanda vana vatori right aiwa musavunge zvakawanda vakaenda parufu ambuya ivheta vakafa sekuru apedza anganzifadza yakaba mombe akwete kungangokuvhiringa kuti pamwe pazvakaitira zvinhu zvikaitikira pano zvinongonzi takawanda titi takaba but anenge akaita mumwe chete vamwe pamwe kana vakatiza kana vakadzi vese vanotiza kutiza iko kunzi mbano mhosva mese ndo zvakangoitika paya